pedera mambo mtasa. Ndamira papedera mambo mtasa. Bisa shandire chokwadi. Inini jeto kuzikana kuti ndanetsana nemhuri paumba ndakarwa kumashingo ndobva ndaparadzana nemurume. First born yangu ichiita grade 6, second yacho ichiita grade 2, imwe yacho asingaendi kuchikoro, mumwe wacho achatatu kuita mwana. Ndichiuya mukati menyika ino ndobva ndarera vana vangu 1992 chibva ndarera vana vangu ndega ndiri mumusha mangu mandakaberekwa mababa Mukhuzi. Vana vangu ndobva vakura ndoti baba wacho yamundipe zvitupa zvavana ndobva aramba nazvo. Ndobva ndakumbira nasekuru kuti vana vangu vangagara here vasina zvitupa. Vana vangu ndobva vapuwa zvitupa nanasekuru ndobva tagara kudaro. Vana vangu vakakura vakaenda kuchikoro. Pane boost rekujenyere ndopaziya ndinotsvaga huni dzekuti vana vangu vaende kuchikora. Baba vava vari musoja, havana kutipa mari kundibhadhare vana. Vana vangu vazokura mumusha muchagariki, vakundishungurudza vachitaura zvavanoda kutaura pamusoro pangu. Uri hure ndosaka vakabereka mumwe mwana. Mwana wandakabereka vakanguri kuchengeta vana ava vakanga vasiwa nababa vavo. Zvadaro izvozvo ndakaona takutaura pamwe nevana kukakutikana sezvo mumusha muno musina baba. Ndakaenda kwaSabhuku. Sabhuku yambondibatsirawo nemhuri yangu. Ndakaenda kwaSabhuku zvinokuita change. Ndikadzoka futi kunana sekuru sezvo vana vachitongana nasekuru. Regai ndidzoke futi kunana sekuru. Ndotaura kuti vana sekuru imbouyewo mbondigadzirisawo nevana. Vana sekuru vakauya tikaenda kwaSabhuku zvikashaya basa. Nyaya yangu yazosvika pakuti ndirwadze manje ndeyekuti mwana wangu mukomana aroora mwana wake. First born mwana wangu mukomana. Vana vachikura ndakavapa mutemo kuti pana handidi barika, nekuti barika ndo rakauti ndiye munyika ino. Barika handidi. Anenge aita barika rake anoita musha kwenyu kumashingo. Pana pangu handidi hangu barika ba. Vakawirira neiyo vakaroora vakadzawo mahwani-hwani. Mwana wake azororawo. Arikuenda ndakati iwe muzukuru uri kupinda cheche yevadzidzi. Ndazongwara kuti pana patiwirirane nekuti pane twakadzi vakawanda apo. Muzukuru akabuda chechi. Ndobva tagara kudaro. Muzukuru akaroora. Mukadzi ndobva pamusha. Zvinetswa zvakaitika zvikagadzirika zvikapera. Nerweseri mukomana uya akanotsimba futi mwe mukadzi. Baba munini nababa ndobva vanotizisa mwe mukadzi uya futi uya naye pane mwe mukadzi. Ini aiwa zvandizodza zvakawirirana baizozo mai. Ndakatanga hondo yangu ipapo nawo manje. Zvikazaona zvaunotitaurira mai uri hure iwewe nezvinyadzi. Mumwe wacho ndobva zvikati chii chiri kunetsa pana apo. Chenye iwe. Ndikati chiri kunetsa chekuti handidi barika pana apo. Bvisa mukadzi wenyama yanaye. Zvikazi ndosaka une madifferent children pano pamusha pana. Madifferent children akadaita nekuda kwekuvachengeta ivo kanga vashayiwa nababa. Ndikaona kuti vana vangu ndakundikana kuvataurira. Chiregai ndidaidze baba Mukhuzi. Anova ndiwo baba vakabereka inini. Ndakavafonera ndikati baba mukasauya kuno kusina sina uchandimirira zvakanaka. Baba vangu vakadhiraivha mota akauya kubva kuHarare ndokusvika mumusha. Asvika mumusha nana mai vangu. Ndikati ndiyo nyaya iri panapa. Uyu mukomana ndiye akanga aripo yeyu. Chipindirana nasekuru. Uyu andakauya naye ari mudumbu uyu. Ndiye Satani mwana munono uyu. Vasumuka. Zvikanzi uri kuzviziva here kuti ndarugara ndeyangu inini kuti ara baba vangu varipo. Uri kuzviziva here ndakubvitira mumba inini ndakubvavhara dhoo inini nababa vangu nanamai vangu tirimo mumba imomo. Nhasi unafiramo ini ndinorwara baba vangu vanorwara. Vakagona kujamba nepawindo vakajamba nepawindo. Ndobva vabuda ndobva vaina ndibona kuti vana handina kunonga. Wana baba wavo, wane musha wavo, wana wangu 1, 2, 3, 4. Gwati 5 wacho uri kutaudzi ndiwo wakahurira vache ndiye muchengeti wangu Queen Kurudai wavo futi wacho.
ndabona ndichagoni baba ndibatsire iwo ndirarambe pamushamba napo. Ndiyo nyaya yangu kunotizisa muroora kundunzira mwe muroora pamusha tezvara. Ndiyo nyaya yangu changamire yandinayo panapo. Damira bambari pedera mambo mtasa. Damira bambari pedera mambo mtasa. Jesu sana ndicho. Njatoro ndicho kwati. Ngayimba swane mosha. Ngayimba swane mosha. Ngayimba swane mosha. Marari mbatsiro. Marari mbatsiro. Sisabo mtsana. Amzuri changamira. Nyangu yakamira yakadaiso. Ndofunga pari kuzipa. Ini ndozati like ad. Andiri. Ndokutsanangura kwandinoda kuita kuti pane nyaya ndepekuti mai vari kuti takautukwa kuti uri ndinopukana nazo. Se ndichiti ndinopukana nazo, mai pakaitika nyaya muroora wangu aritaura nezvake atikunzi takazotizira umwe mukadzi takamuona ane zvikomba zvakatoya pamba zvikatondirowa inini. Zvakava zvikandirowa inini. Vandaenda kuna mai ndovatsanangurira mai nenyaya yekuti muroora wangu mwana wangu aipota achiwana tumasenzi twakati wandei. Aipota achiuya achipa chinyi. Mai vakati muroora vanoita zvechiuri asi uyu handidiba nekuti ndakati panapa handidi chinyi. Handidibarika. Pakazotaura izvozvo ndopanda kati mai hanzvadzi yangu inounza maboyfriends kana 4-5 mai vachiona. Ndopanda kazoti chihure chiri kuitwa nemukunda wenyu handidiba tichitwe kumba kwangu nemuroora. Mai akati saka utuka inini. Handina kutuka mai. Kuti ndakatiza muroora nakutiza muroora. Muroora akatizwa nemwana uyu. Apa paturi? Apa patugara plot ya mai. Chinoitika manje chakamira zvamuritaura izvi inyaya yekuti inini pekutotanga pasho ndakapiwa stand. Chairman ainzi Mangondo akandaidza kuti mazuva kutori stand kuno. Wakapiwa ndiani? Paipiwa vanhu mastand iwawo. Chairman wakandidaidza wakataura namai wangu mwana wako wekutanga kuti amuwanira pekuti adini agare. Mai wakanditi haubvi pano saka vakuti ndibve nhasi ndiende. Iwo ndio unofanira akwenda ndoenderi. Aiwa ka but inini ka kwandiri doesn't make any sense. Handiti kuti even nyango mtemo ya muri kupana kwa ini kwandiri doesn't make any sense. The reason why mai ari kwasa kutoa handiri barika panapa ndepaki iwo vanoda zvebarika unongobva ipapo kaenda kwakuenda barika rako kuisa mtemo yako. Ko inini ndakaita barikeri pamuri kuitira wana wako pauri kuitira saka ngawaidzinge mwana wangu newe vanodzinga iwo nemasanzu ako nekuti iwo wakaenda nditi muri kuchengerwa pasekuru. Mwana wako angachengerwa kuti pasekuru iwewe kwawakapiwa iwewe pawakaita blanda ndepekuti wapiwa stand uenda koramba stand nenyaya yekuti mai ari kuti ndikukuda maningi. Nhasi unokustendi kwako ndokuda kurugara wazukuru wana wako uine mtemo wako ugara kwamai wako wana wako ugara kwamai wako. Saka right now nhasi uno handiti mai ukana asina kuroorwa ane stand yakanditi do you know kuti zvinoreva izvo zvinoreva kuti stand yamaiyo ndiana sekuru. Waridzwe stand ndiwana sekuru. Saka imimi nyango mukamudzinga uyu imimi ziva kuti panofa mai murudzingwa ndiwana sekuru. watogarisana namai zvinhu zvakanaka ndozvakatonaka. toenda penyumika kwakanaka. Akakona nyaya yacho payakashatira ndopayakashatira ipapo nokuti nguva yekugadzirisa zvikutonetsa matozviona mahighlights maanawo handiti ekuti pamba apa kapa pagariki because pane mitemo yepo ukaita go against mitemo yepo chibva wabuda but imi muri handibudi asi mitemo yepo hamusina kudii nemungogara sei because iwe uri murume mukuru watoona nemuroora wotazi watoona tu
What does mai wangu? Kurambira mazenji. What does mai wakati aupi pano. It's time Bambo. You say Bambo, it's time to move on. Ivaipo na mai amchatowirani ba. Munganyepelana mukana chango sana chete chakakubatanidza kuti uri mai nemwana. Asi humai nehumwana hapasi. Wazizwe ndipo ndanga wafunga baba wako manje ende sinesari utuntage baba wako pamwe stand yako itori kwa maswi pamwe stand yako cha baba wako akatori zeva iri kwa maswi Amazija wano yana provision. Naona kuti mfundo kwa shata. Because my ane right yekuti pamba nepake zvishwa zvandinoda ini ndezvakati nezvakati usakazviteedzera kuda ende hamukwanisi kumurambidza izvoko ndepake Akaenda kukoti pamusoro kati weekend order. Munobva muchimhanya. Mutemo unova protect. Ndaida kubvunza funzo kuti havadibarika ndodzinga upi. Aiwa Kuba. Havana kudzinga. Mutemo wemusha wake. Mai wati ndiri pamba pangu handidibarika handiti because mazwa statement yake yataura chakati ndidzoke kumba kwana baba ndichibva kwandandarurwa kumasvingo inyaya yebarika saka handidibarika chakandidzosa kubva kumasvingo kuuya kumba kwana sekuru ibarika saka chinhu chinozibarika ndakuziva kushata kwachakadini kwachakaita saka panapa wana vangu handichi iwe ukanofunga kuti barika rinotapira chisumuka netibarika rako wotsvaka kunogara kana kuti kana zvanetsa masvingo netara andizvo because right now maibari izvozvizvi tine right yekuti tinotorekomenda kuti apiwe protection order against wana wake imimi lazima sote ama yakashata shamba kuna ama yakashata msozi Kwa makachengetwa. yes taura tizo Ndakara hangu wataura zvikonzero zvatoza panapa wataura chafungwa kuti achataura mutenda wafanira kuti mai hana kunyepereka wataura chaicho saka inini zvinoita wana wakangwara manje ndezvokuti handidi kuputsa ukama hwamai nechi nemwana ndoda kuti ukama hwamai nemwana wote sei handingaona munin'ina wanongedzwa kasingaperiwe kuzi iwewe ndiwe uri satani gadzirisa chi gadzirisa relationship yako namai mai achiri chii ndo pamunoenda kupi ndikudzidzisa chiwanu ndoshandwa ndo chiwanu ndo paunoenda kuna sekuru wana sekuru wanapa wana sekuru musha yangu ndadini nditaurirewo namai kuti ndigadzirise upenyu hwangu namai mai achiri chii uripe mai uyu achiri chii kuti nyaya dzavo dziite sei because haana kuzotaura hake zvakawanda asi misodzi yake yarakudza kuti zvaataura zvishoma pane zviri mumwoyo zvasara mumwoyo uruzwa bambo isusu kuda kubatsira kuti itime yekuenda kupi kuseri then kwautiwo musikana uripi sumuka Mabude. izwa musikana wakupinzwa munyaya dzamai newakomana wakomana kuti handizvo takataura mai uri kudhifenda iwewe ndo imwe hondo iri apa yekuzi mai imi muruzi munodhifenda chii uyu ropa rinonyanya kupisa uyu ropa rakwazi rinopisa maningi chimbogeza mwiri wako neaisi uruzwa chimbogeza mwiri wako neaisi mwiri wako uite sei kana kuvhura kuita wiki urumbogya mubombora uruzwa
unoziva chimuti chiya chinozivi chinomera matanga chaicho ukachibika ichoicho chinoredusa mafeelings yako uruzvaidutaura because hanzvanzi haingamboiri kunyepa bayo yekuti uri kupinda uri pamuti upinda uri pawindo achibuda uyo achibuda unenge wageza nguwai pamberi pehanzvadzi munokwanisa kunga musingawirani nehanzvadzi kana kuti asiendechi asi at the end of the day usashaishe zita ramai usashaishe zita rehanzvadzi usashaishe zita ranasekuru because uri kukanganwa kuti urugara mushama nasekuru zita riri kushata nderani muzukuru wamukuse une marasha mburukwa muzukuru wamukuse une marasha mburukwa bota rindopiwi wese ba chengetera munhu wani poriji rari rakakwana kuzoya poriji risina shuka riri kutonhora risina tumajarini harisiri poriji bawauya ufu ita kuti munhu achakuroora afare kuti ndiri kudya poriji rangu azwe kamunhu wike dowi azwe tushuka azwe kanespray pasaidi azwe kai munhu ari kunakirwa nechii nebota rake usaite kuti munhu awenge bota bawaroorwa limit that kana uri kuzviita zvitsvete tsvaka wako 1 waunozoti waroorwa wana sekuru wadyewo wana mai wadya hawana kuchengetera mahara kuchengetera nyika senyoka no behave kunze kwakashata uku kunze kwakadi ndatopedza newewe handaiti ubve panapa ndisina kumbozvitaura because zvataurwa panapa marasha ari mburukwa dira mvura ruzwa saka iyi nyaya iyi wana sekuru tikuti wana vari mumusha menyu kana vari mumusha menyu vari mumaoko enyu kana vari mumaoko enyu vanoteedza mitemo yenyu yamunoda kana wasiri kuirana nemitemo yani yenyu mai wavo kwaakabva nawo unokuziva ngavaende kumusha kwani wavo kana kuti ngavatsvage panoti chii pavo pavanodaidza zita rani rababa wavo wovakachikuwa chani chavo wokudaidzai kuti vana sekuru taanewo pedu apa panonzi pani pedu moshanyirana nechii kuri kuenda zvidhi zvakunomira zvakadii pamwe tambotaura iya futi yekuti kumasvingo panorukwira chii chikuwa kuti mhuri yangu iripi ngaidzoka itai zvinhu izvo zvigadziswa pana iwewe paka iwewe wakakumbira riregerere yekukira gadzirisai isusu manje ukauya panapa sumuka rokiya madhoma yari mukati nditaura zvakaitika ndinozitatenda mukuzi zvakaitika ipapapo ndanga ndakamwa duro saka ndakatosvika vana sekuru kutotaura nyaya yangu wakamwa mutoriro wanga usina kumwa doro ba wanga wakamwa mutoriro saka ndakandobatikana zvekuti ndangambopindura pandataura ndati wanga usina kumwa doro ba wanga wamwa mutoriro ndizvo here aranga riri black label wanga black label waripengesa doro ne 6%. 6% the whole day munhu roiswerera usatomboni munhu arimwa doro asi mutoriro une 40%. You just need 5 minutes wakutopenga avangosi mutoriro
Saka ukaona iwo black label haiti tusazive mai wako. Black label haiti tusazive sekuru wako. Chinokuti uchinje maonero mutoriro. Kana kuti unovhenganidza. Madrugs akashata bamuni. Madrugs akashata. Unoziziva here kuti yawakaita imhosva yekukira vanhu mumba uchisa threat yekuti uda kuvapisira unovharirwa imhosva asoni ndiyo mhosva inoziba mukapisira munhu mumba asoni wakabuda nemawindo nechida yakapaina akatyoka gumbo dai paina akatyoka gumbo zvawakaita izvozvo izvo hazviite sei hazvibvumirwi and we do not expect that kubva kumunhu akaita so achiitira mubereki wake mai kana akahura handiwo akahura ende abvunzwi chiure chamai unochiziva ende mai ari kutaura kuti wakaenda kusikuru nemari yekuhura kai mai vataura kuti wakaenda kusikuru nemari yekuhura mai vataura kuti kamwana kechi5 kakazouya because ndandi kutsvagira vana avashuka kuti waone kundikomera asi dai zvanga wataura mai siyanai nayo hapana siyanai namai ndazwa seuzvibaba ndazwa usaramba uchipikisa baba apologize ipotsora bwinare atichada kunana seko zvamataura imimi zvamakuita ka chiendai kunana sekuru wana sekuru ndiwo wachazoona kuti vanokwanisa kudaidza here hama yavo imi mozouya wana sekuru ndiwo kutitita pesa wochikutaura zvekudi asi dai ndandiri nini ngativhura umbodzika pai dzikai pasi wafana zvinhu zvinokunakirai but mukadauramba muri pamurutambira pambo mutoriro unokwanisa kuti waumwa so unotora mangwana uri mundege uri kuita vicfos gordi mangwana wotora uri kuona gemu reliverpool nemanchester united kuingland uri mundege mvura mutoriro unokuita zvese izvo ende mutoriro unokwanisa kutaura kuti $5,000 muhomwera iwe uine 10 zig asi iri kuti vanhu homwe dzakadii siyanai nechii enda palevel yani usazokanganwe kwawakadini kwawakabva because I know nekukura kwakaita nekukura kwamaita bambo history yamai wenyu munoiziva kuti sei musiri kuna baba wenyu you know it musakangane mukakangana izvo sei tisiri kuna baba wedu izvo ukazvikanganwa wakwira gomo amuzana mukuzeba wana mukuzeba lipo wala zvinhu zvichadzika makomana kana mane chikuwa chenyu chamunoomberera imi baba wenyu dzinza renyu pasina izvozvo izvo achidzikami mazwa here vakomana mai hatukwi mai hanongedzwi unokaarutaura mai nyange ashaishe sei unotomudaidza nemutupo wake kuti ndazwa kare sorry mai hanongedzwi mai hatukwi ndosainzi ngozi yamai yakadini yakashata mai unopfuka musi yafa kana usingazvizivi lazima utonelaki kamai achitoripo wamwana ngonyarara hama ngaripo nawo mvuri wacho asi murudoye ende da zvitobvira muchingobva pano endai mochinja zvese pamai pamataura mambo tanyasa kunzwisisa ende kufara nazvo kuti tichaenda kunana sekuti unodini unokurukura nawo asi zvatiri kuedza kutaura nezvazvo ngatizoti hanzvadzi yedu iyi ikaita chakashata tichiona tonyarara here nekuti tikaitsura kuti ndini tatopedza handizvo atozwa taungoti sekuru chitaura itizwe mimiti vatapedza muende umba pamusoro ichangamiri ini ndakatabvumirana nemukunda wangu kuti ava vakomana tiri kuvapa pisoni uzokanga wapotsa vandipisira mumba uyu akati izvo iye zvine zvimwe magrenade zvotinochera nazvo mumigodhi izvonoda kukandira manyiso uyu ndiye akazoputsa dho buda nepawindi saka ndafara kuti mawautokomana wazive kuti hapazi pavo pamba ndipano ipamai kana waine zvaurikunwa zvekudaro waendekwavo kumasvingo ataura yese zvaakutaura muendai muitire kumasvingo wanangisa womutonga
ndinoverana iwe Queen kuti toda kuti tipowe peace order nhasi handiwadi kumbako wakapotswa anopisira uyu mfana right, it's okay. Zvatava kuti kana yaya peace order yakuda chi civil court yakuda uko court uko kana kuda kugadzirwa tumwe tinogadzirwa twakuda matsamba isusu chedu pa customary law tatokupai gwara kuti go back home, sit down as a family, talk over the issues anditi mumaenda kumeta way forward. Ndo zvatuda asi vazukuru nyaya chaichai madii musadzirwe maningi bahandi musi wepoba musadzirwe maningi ba musi wepoba kana bakazviziva buruzana musadzirwe chi maningi waridzi warichi Varipo. Right, thank you. Next case and next. Naita samkuze tationa na iwe ndio tonge mwisho wa zukura waona kutema nedemo. All right sekuru. Yeah. Akuda undipisa. Wazukuru wenu mnachengetana. Una kutongo mungu nedemo. Ayo, kutongo mungu nedemo. Kuya na. Discuss TV, you know make it such a good